Saka kanga akurirwisa ndiani? Mukoma ndo vairida ngezero. Wanga usina rawe. Ipapo mukoma vanga varoora. Matizivai. Saka vakazosvika pakuzosvika pastage kuti vakada kuroana namai. Svikana zvino mama vanogara chikombileno tina timi akanivhika zvokera. Kandi chinyepa wati muchikunyepa. Zvadaro ndozvakakonzeresa kuti mai namukoma havasanyasa kuita. Ndizvo. Ndinitaba ipapo. Ndakangokura tichigara ndaigara mukoma ndakambogara nawo. Ndichidzoka kumba, ndichigara nawo, ndidzoka kumba ndakambogara mukoma vachishanda kuTrollbek. Ndichidzoka kumba ndichienda kuchikoro. Zvadaro ndakasvika kunyora grade 7. Mukoma vakabva vazoenda kubasa. Pasara tiri 2 vana vangu vari kuchikoro. Nyanza dzendoterana. Saka ndakapedza nyora grade 7 in 2014. Mai vanga vakuremera nemafizi. Ndaenda kubasa. Kushanda kudaro. Mai ndanga ndisipo inini. Ndakazongofonerwa ndiri kubasa chinzi hanzi yona namukoma vari kumasvingo. Baba vangu vana vakadzi vairi, vana vamaiguru. Tidzidzise mwana, timuzivi tibva tamuonere papa mwana akaenda ichiri nangu. Ndakaenda kumasvingo kuchiredzi, umusha hazvina kutosvika. 2015 muna April. Taenda kudaro, ndakasvika ndikadzoka kuchikoro, ndakatanga kudzoka primary grade 5. Ndaenda munyaya grade 7. Ndakazodzoka kuno 2018. Panguva iyo mai vangu vasara pamba neavo, mukoma vangu vasara pamba namai. Vamwe vangu vabuda. Ava vangu vachiri vangu vari kubulawayo, tengoti vari kubulawayo. Vangu vacho iyo. Zvadaro ndaigara namai chingudza kuchema kwamai namukoma. Mukoma aigara kubasa. Vangu vacho ndiye anga achimhanya mhanyisa baba. Then mukoma vakasvika pakuzorumukawo pamba 2019. Matisana ndina mai pamba ndiri form 2. Ndingonzwa kugara mai vachikombilena maererano nemagariro edu vatichikura, vachitsanangura nezvandandisingazivi zvokumusha. Zvinhu tofanira zvinhu nhau dzambuya zvinhu tofanira tisigadzire kuti dambudziko riri mufamily. Ndaizama kuzoona mukoma. Ndakuma chikombilena kuti namai tomurumwa taura matsikoma. Zvadaro ndakazombotsvagawo mari. Mukoma vandikavaudza. Asi vakanipindura vakanditi hauna chanoundudza bani vakusenesa kuti zviri mwana mudiki sei. Hauna chanoundudza chekumusha. Wakabva kumusha uri mudumbu. Ndikatinoita nawo. Sasa mukoma wandaimbogara nawo timbotaita namukoma tetofambidzana panguva tinyaya kutofambirana chete. Mukoma vandavaudza. Ndakazovaudza vari pamwe chete naavo. Ndakadza kuti ndikati mukoma ndane mari. Ngatimbofambaiwo. Zvikanzi kana wazoone mhuri yako wozofamba. Vandichati zvareva kufunda. Iyo idambudziko rinonzi nderemusha. Vanasvika vandadza mama vandozondadza nana mukoma. Vandashandisa mari yokuchikoro. Ndakasvika panguva kuti mai vakarwara 3 months. Vasingazivi. Vachidya mukaka makuseni mukaka manheru. Apa ndandiri kuchikoro panguva. Ndakamhanya mhanyiswa mai vapo. Vanokoma havazivi kutotara kuno havatozivi nyaya iyo. Ini ndikarwara. Mai vakamhanya mhanya. Vanokoma vazivi nyaya iyo. Asi hapana anga ari kure. Ndeuyu neuyu. Ava vangu vari nenyaya. Nachitoa pakamutaka. Vamwe vangu vari. Ndaedza mafoni avo panguva yacho airamba. Zamani kati anochengeta munhu ndimwari munhu. Ngatingogara takadaro. Handichatadzi kumhanya mhanya izvozvi. Kana chikoro ndogokwanisa ndirege. Ndanda form 3 pa. Vatagara. Ndichimbonozama ndikati vana mukoma. Tosvika rini tichida tasa ini ndindasara mbasina mhuri. Ndichinzi ndiri mukoma namba. Tosvika rini dambudziko riri mberi. Vachiri dambudziko iri. Mukoma ndakazombovaudza. Takatosangana mumuzeri nekuti kumba havatouyi. Marisana unzira mukoma. Naye akamira akati toita sei. Koma akadadzira munhu kuti baba wakafa wakazvitadza tokufa zvakadaro.
ndikati right tarisa inini indogona ndikati ndogona kufuma ndi pasi pemuti pamusoro pemuti ndikadona ndikanyarara zvakavhara zvakadaro asi imi mune vana vari kumashure kwenyu asi kutera imi muchetezvo muri mwana pazvinhu asi zvakutera zvichatera nevana venyu zvosvika rini zvichidai tiri mosira vana matambudziko edu pakatatu inini ndorarama life yangu ndega kana usiri kwanisa kuti singatisai nazvo dzamana takunongedzana mukoma ndikasudura then takazomboungana mukoma vakaya nenyaya but nenyaya ndokufamba ndibata hatina kunzwanana patakaungana ipapo pakarovanga iri nyaya iyi yawakafamba uchibata mukoma vakati pane nhau yanozoti nhau yambuya mukoma wangu wari munyanga wangabva vari kupinha lomwe akaibata ndiani pakati avo ndo vakaya nenyaya iyo yambuya zvadaro hatina kuzotonzwanana pakarovana pakachinjama mashoko namukoma vaendo vakarovana vakazobvadeza kuti iwo simwana wababwadiba unokwana chipa zvinhu zvikwavengi kuma akati zvanatisaka zvamati mina ndisimwana wemumba menyu ndakubuda makwana makusina kwafuma chirongedza mukoma kwavadzokara zvadaro takagara mai vachingokombileni namai pamba asi mwana wemusha menyero inini handina chandinoziva ipapo kuzoti zvinzwawo mushure mekuti vanhu vanetsana asi chokwadi hanhu ingati ndinacho nokuti takangokura tiri vana vemunhu vatiri pamwe chete sazonditi ava asi mwana wangu handitoziita vakazozvinzwa mushure mekupanesana vanhu pamba asi kazondinde kuti kana varonza vasi mwana wemba medu zvekumba kwiri zvizovabata papa zvokunozobata pakuti vakariromba kwedu vauya kuti chigaza nyaya yacho varivati vabva vatangota noisi pamba ngoma vakasvika pakutoramwa vadzokera mama vakaramba chikokurenda vana vangu vari musango ndosvika rii ndofanira noisiya vana vakadai ndindanga namai pamba chinochiwako taimbofamba namai nokuti kuti handina ngoma nanzi yaenda kumwanga taifamba namai ndikaendero chechi wanzoti zvenyu hasimboda chiprofita kana namukoma natetawo akazokuenda kuchii nepo yambo ikabuda ikataura tiri pamuti mutemauku ikataura ichiti kutaura yakati handisiri kukanganisa ichirangara mashoko ekupesa yakati ngapauye vanhu pamba penyu vanokubatsirai izvi zvanaka kuti ndatobuda ndiri panapa kana matadza uya nevegori jenavo vauye pamba yakabuda panani yakanga zvoita zvokuhakirwa pana vamwe madzimai mai kuchitata toshanya uchechiyo ndiani akahakirwa mimba yachimama takatogara tinamazo zvakaita sefamily but bvayataura ichiti iyo zvanaka kuti mabuda ndabuda kudai chagava gore jena vamboya pamba penyu mukoma wangu aripo teta wangu aripo hapana kuitwa saizvozvo patagara kusvika nazvino saka mai vazosarudza kuti ndakuenda kwamuka uyu ndiyanana nevana handichazivi nokuti izvezvi ndogara namai vachingosema kuti ndikurwara vangu nditauitwa kanaka indogona kumbobuda sofa wangu ana mukomatogara tese mama vaiti wiki mama vabudi bhinezuva kana azviti mane makore makaiwaoright valasimuna macho zvadaro hapasine kuritaura izvozvo zvadaro ndombobuda vasara namai pamba vasara namai pamba vakabuda vakaenda kumashoko pavanodzoka vakada kwanatanga kupota kuma vanopopota uchiti muromo wakazopota chakadaidzira achiti ndimuri tipati tanya kutaura inini aende mabasa achidzingwa mabasa achiti apanoenda kobvanzi basa rapera vanoenda kumabasa rapera inini vakandiudza inini imai vakatisungira upenyu takaenda kuchechi vakanzi ivo ngavasununguri vana vavo vanosunungurwa ndikati right zvakanaka kuti makandichinga vasunungura vakaudza kuti vasunungure sei zvikanzi vakaudza kuti ngavasunungire vana vavo unamatai musunungire vana vavo ndikati vangangonamata here vana vacho varunzi vakawasunungire ndo pano pasina kujekeswa ipapo mbomire soda saka zvadaro tongogara namukoti totogara tiri vatatu namai namukoma pamba chekutoti tine nyaya pamba hatina kutongobika chikafu uyo todya todya zvarikuita totobuda hapana tadari kuendepi tozongosangana manheru saka pakazoya masamoni kuno kumba abva kuno
takatisangana mambo mashoko mangu ndandi kutsvaga ndakomba kuenda kuchaiwa akatanga kuona mukoma vakandifonera ndikaita ndasvika kumani kuchaiwa muridiwa kwamambo kune nhayo yataurwa namai iri o zvakanaka mukoma akatanga kutaura huku idzi nyaya dzekumba totaura ndoparadza ndinoenda kumba musi uyo hapana kurarwa pamba namukoma vachipopota mai vakatanga vachakanyarara ndakatanga ndopindura ndakangotiza kuti muri kuita noizi mukoma kwaedza kunzoko mai vakazodayira mukoma adaidzira mashure kuti dai angori mwe mwana ndakurova dai angori mwe mwana ndakurova ozi makatisondera upenyu tikutanga nezvi zvamunoziva ndopandakazoti mukoma kwaedza tesezvi dzatuokuzoku izvozvizvi vanhu vakumuka vamwe vakuenda kugadzirira vana vachikora kugadzirira chikoro vanhu vanoteerera kuti vanonzwa uchiti kudii saka ipapo ndo pakazoripota saka tosvika rini tichida iso kana imo pamwe pacho kutogara ndakatongonyarara hatona nyaya kuti ndototanga nyaya titaure nyaya ino tikatotenge nyaya nditaura namai vanozopedzisira mai vakutaura kuti nyaya inozi ndodzoka panhau dzamboti moroona dambudziko reri toka ndakazodai takagadzira dambudziko tikati ndozokumana kuti mama kuramba tichaura chino kusori chagadzirisa asi nairi pande kuti tibatane tikasi dambudziko nyaya yacho yakaribu titimbopawo munhu kani muzvidimu zvini nyaya iri kutaurwa yambuya iyi ndofunga takatanga ndokupostera namai handina kumbobvira ndakaibata nyaya iyi kutaurwa kunzi kuungana kumba nyaya yambuya takaenda pamba ndobva yaita zvekutaurwa zvinzi nyaya yambuya ikunetsa ini ndakapindura shoko rekuti mai ini ndikuona kunge kuti mbuya vanzi vanetse kunoku hazviiti nevana vehanzvadzi dzavo variko ende inini mai apa apataurwa nyaya yekunzi hanzi panzi pabikwe doro rambuya ava pamba apa ndobva ndati inini dai zvaigona mwana ega ega ingozvifambira chivanganya iwewe unofamba nemhuri yako worasira mbuya kuneni iwe wofamba nemhuri yako worasira kumbuya kunomwo kusvikira tese taona dambudziko rambuya iro ndozoungana semhuri ndobva ndapfudza nyaya yambuya ndikati 2018 mai vakandidana kumba hanzvadzi yangu iri ukweyo andikasira zamu chivangai vakandidana kumba ndobva ndaenda kubva kumba kwangu kusanyamaguta ndakasvika kumba ndobva anditi tete ndakudaidza mai kudya mai vanga vakavata mukicheni ndobva vangoti ndakasvika kumba kuma8 vanhu vanga vachakavata ndobvamuka vana kuchaira dotera ndobva tangogara njadzi yangu dzakutoti vandomutswa tete vauya zvikanzi shamwari ndinda kudaidza nyaya ndakudaidzira ndeyekuti iwo uri kutishandisa uri kutisungira mhiko iwo uchigarika isusu tichitambura nehanzvadzi yangu iri pakona ndobva ndati amukoma pasanyama ndwe ndatobva ndapano kwamuri kuenda kuti inini ndiri kushandisai dai tagona tadini taenda ikoko zvinhu zvichene ndiri kuzivapo kuti ndiri kushandisa ipapi mai vakabva vamuka pavanga vakavata vavaswedera kure neni vavagara nechekudhuze kuchikuwako zvikanzi udai urimwo utokumbira sori nevamwe vana munini wangu anga aripo ari akagara pabhenji auya kugarira mimba yekutanga saka ndakatanga kuchema zvikanzi hapana chaunochema baba nyaya iripo ndeyekuti unofanira kukumbira vamwe vana sori nekuti wakatora bute nehari yataishandisa chivanhu pamba panapa ukaenda nazvo pasanyamando ukataura iwewe kuti mai ndavaka musha uko kuti murume wenyu agare saka imi michiuya ikupi mugare kunoku nekuti nonokai ndiarudini ari kushandisa vamwe vana chandakaita ipapo ndakangochema ndobva ndapiwa mwana wangu nandakaita zvekurumurisa vane vavo hanzvadzi yangu iri kutaura ndi yakazondiperekedza kumba ndobva andondisiya ndopakapedzisira kusvika kumba saka ndakabva ndagara kumba hanzvadzi yangu irapo idzi hanzvadzi dzangu dzese idzi dzimwe dzese ndatodziona pano nhasi ndati gore 2020 ndakaenda kumusha masvingo hanzvadzi yangu yekupedzisira iyo yakazouya kati atete inini ndine zvandaona kuti handizvo ndati amukoma zvakanaka kumbawo kune hondo ndoda kuti ndibikiswe kune mashoko ari kutaurika akawanda tete saka nyaya iripo ndeyekuti inini ndandoda kuti muye mondibikise nekuti munini
akasiya taura kuti tinotora tete vari kunyango kuva mubikisi. Shuwa ndakaenda ndakasvika kubasa kwamukoma ava vaisenza kunyangani lodge kwamukoma Timi, vanhu vatonetsana ikoko. Mukoma Timi atotaura kuti zvechokwadi iwewe chitanya namai muri kuuya pano muchiti Chivanganyi nemukadzi wake vari kubika chikafu mumba pagasi vachidya, saka iwewe nonoita sei? Ndo zvitoripo. Ndakaenda shuwa kubva kunyangani lodge ndasvika pamba mai ndauya ndasvika kunyangani lodge hanzvadzi chinetsana nyaya ndekuti hanzi imi muri kutaura kuti uyo ari kubika pagasi achidya chikafu mambopedza kudya mumba. Saka vataura shoko rekuti mimi makati paka mega akasiya taura kuti ndizovabekisa. Saka inini hangu sezvo ndakaudzwa kuti ndiri muroi pano ndauya kuti ndidini ndivabikise ndobva ndaenda. Ndakabva namama vakati tora upfu mupoto ndochega chiripo chekumubikisa murori. Ndangochera upfu hwangu vandamupa ndobva vandiperekedza ndaenda nawo ndobva ndanorara kumba kwangu ndobva ndamurongedzera zvinhu nokuti angangopiwa upfu mupoto chete. Ndobva ndanomupawo mafuta saudi kuti adzitange mukicheni ndobva tagara. Mukoma avo Tima ndazovaona nyamuka mukoma ndakaenda kumba ndikaudzwa mashoko akati. Mukoma akanditi vakazokutaurira sei mashoko iyayo ndisipo. Ini ndakavati tinofanira kuti daidza tese semhuri tinge tiripo tomuudza nyaya iyoyo ari tiri tese takakwana vazozviita sei vari vega. Ndobva inini ndakati ndo zvakaitika mukoma, saka kumba handichakwanisi kuenda. Hanzvadzi yangu yekupedzisira iyi yakaudziwa mashoko kuti inini ndindakaidzinga kubasa aisenza kumagrade nonokai ndiye ari kushandisa ari kutorera mari ndiye futi zvadzingisa basa. Ndobva ndangoti hanzi nekuti iwewe wamupanda ndine mwana wangu ndakarohwa ndine mwana wangu inini aigara aichengetwa nehanzvadzi yangu yekupedzisira uko achigara namai pamba. Saka pandakanzi inini uri muroi ndakava ndanzitora mwana wako ndobva ndatakura mwana wangu ndobva ndaenda naye. Saka hanzvadzi yangu iyo basa rakanosvika pakupera zvikanzi iwewe wadzingiswa basa nanonokai nekuti nonokai anga achida kuti iwewe uchengete mwana wake. Saka ya revenge yanga iri zindaita. Saka inini ndakabva ndanongogara ndiri kumba kwangu kunyangokwe masoko aingouya nevanhu. Mai vakauya vaigara vakatombogara pamba pangu ndasonokuka neoperation ndikati ndajamba 2018 ndakaripiswa mbuya wekwakamudhego namai. Maripisirwo andakaitwa pakanga pane umwe mukadzi ainzi Mai Clement ndofunga hanzvadzi dzangu dzisi dzinomuziva. Mai Clement uyo ainzi akaka mhepo ndandisipo pekutanga aka mhepo pekutanga ndobva hanzi wakatuka mbuya. Matukira ndainzi ndakaita mbuya avo ndina ndamboaona. Ndakatuka mbuya ndichiti mama nyini munoita zvekurapa muri kutaura shoko rekuti mbuya vakati vada kuzobuda pamuyo kana mbuya vachinge vafa. Saka imimi mama nhasi ko mukazofuma makafa shavi iroro roda kuenda panani. Ndokutuka kwandakanzi ndapumha mbuya kuti mbuya muroro. Ndo pandakabva ndanzi inini ndobva ndanzi mhepo iyaya Mai Clement yanga isawira wamhari. Mai Clement yanga isawira wamhari ndobva taendera kubako rari musoro uko nehanzvadzi yangu iyo neimwe yacho naMai Clement vaya. Saka kwakanohakwa mhepo iya ikati ndiripe ndoda kuti ndiripe nejongwe dzvuku nebhakiti renjera ne$10. Saka inini kugara kwese kundisikana ndakaramba kuzvilipa. Saka ndazoroorwa mai vakazoudza murume wangu Sanyamani kuti ndo zvakaitika pamukadzi wako asi kuti ugare zvakanaka ita sei ripai zvinhu izvi. Oshuwa Sanyamani vana unditaurira aba kuti ndo masuka akawana kuna mai. Saka akandobva kubasa vatenga njira yake unyamuka vaisiya mushoko yakapanyota pamangondosi vauya kumba ini ndoita zvekupfuya masasu. Saka machongwe matsvuku anga aripo ndobva bata jongwe dzvuku rake mudanga ndobva tora $10 bhaisa muhomwe ndobva ati nhasi zvandauya weekend ndikuti tiende kwana mai. Ndandakazvitakura panguva iyoyo ndobva ndatoenda ndekwana mai kuyaka ndobva asvika ndobva asiya apa mai Maria nejongwe dzvuku bvamhanya kwamangondosi vanotora njira yake bvaya naye. Mai zvinhu zviya izvi mai vakaenda muchikuva ndobva vaombera mwana wakumbira soro ndobva tabva pamba paya ndobva ndaenda kuMessenger Scam. Hanzvadzi dzangu idza dzinombozviziva idzi. Ndaenda kuMessenger Scam ndabva ndaenda kuskeri ndobva ndaadhimitwa. Mai vakauya kondiona ndobva vadzokera ndobva vazoya futi kondiona makumbo angu aizvimba kubva uko aifanana kubva kuchiunu kudzika kudai. Mai ndobva vanditi iwewe nono dai wanzenga pamubhedha pawadhimitwa
wauya kumba wataurira mbuya kuti mbuya sori doro raakudini raakubuda rumwiwa nhasi ukaita kuti mbuya uyu sori pamwe unosununguka zvakanaka mai ndobva wapinda munzira ndovana kuti mama pandakatogara panapa ndanzina dhokita ndisadzike ndobva mai vatina ndobva vadzokera vachinodzokera mai havana vakazosara kusvika kumba ndandatoitwa opa ndatosara vandatoitwa siza vandapiwa mwana wangu ndobva vatofonera vati nonokai waitwa operation waane mwana ndakafonera hanzvadzi yangu yeipesera yanga yanemo nekwasha wa ndobva vaudza okay yenyu yakareba opisi Ini pane matambudziko aripo ngatichiri kuramba tiri kutaura ngatichitsvaga iway forward panosambudza kutaura bofanira mukoma mukuru uyo mukaurika nyaya iri kuti inetsa ndakasvika indakava nemakore ndisiri kuenda ndakabva kumugara varume vakaramba kufamba namai last week andakaamashi kana mukoma namukoma nomufanira ndikaziva kuti hatina chimboendawo mai vanga vaenda kumadzimai bridget akandoudzwa kuti hamene zvakandodzi ikoko zvikanzi ndabata mhiko yekwana mbuya venyu iri kuti iri kuda mwana hwani kuti ibudise utauro mupindure mudzi zvaari kuda kuti zviitwe ndakauka vakomana handei ndaitonetsana namukoma ndakoma kati yochienda ndowanga usiku nguva yakanaka ndakaenda kwasharamba kuma5 ndisokana zvimvura zvakabva nepa kwazvoda saka zoto harina kuzoita kwasharamba pane zotongo chokudi apa azova anogara mhene rodhi kubendi ndasvika ndikatadza kuvaona ndakasvana 2 am kumba ndikaenda nekudzoka semudhi ndikasvana kumba chibvadzira asi chaichaizvo tikunzi mbuya vedu isusu mbuya magumbo vanondonetsa kumuroora mhepo yachaitadza kugara kunesi vamwe vachadzidisa vandanyarara ndobva kwazonzi zotoneravi kufa madzimai bridget madzimai bridget vasvanga kuprofita mai ndiripo inini zviri kutaurwa neuyu hanadzi vanitaura bosi uyu namama vane gumwe rimwe vakaenda kun'anga iri kuseri uko iko yapamba ikaita zvaikaita pamba nhasi pamba pane mbiya yakakwidibirwa yakaona futi iyeyu but nhasi wati yanzi isuti kupomai mama vakanzi namatai musungure vana mubhedha vakapofa nemumba mavo mavanorara mbao iya murira mubhedha murara pavo pantera gono vana venyu kudhara zvakapera asi imimi namatai musungure vana venyu nekuti pana mbuya ari kuramba kuti kuda kundisiya nani mbuya ari kuti vagwa mwana wabva kuti isu tikunzi mbuya ndiri pavengu asi vakunzi kuda kundisiya nani vaiko vavengu vada kuvasiya nani pakuti kudii apa ari kunzi vadzikone pakakunyata saka ndimbuya yekwamaudzi iyi hama yayo saka wewo tazvinzwa kuti tirambe tiri kutaura rinodoka ngatichitsvaga solution todini ndopatiri kuda todini kuti dambudziko racho lakamira matambudziko mese hapana akagara zvakanaka saka todini ndozvatakuda ngatitaure todini hapaidi wamadzana zani dzamama aiwa zvinhu zviri kumushayo kwawe ima mutongo wamama kai bhodzi kari iri kuzoda chifambi inzwai zvandiri kutaura imi muda kutora hama dzamai kuti ngatifambe ana sekuru vachabva vati matipumba ndio zvisikuzikanwa nemunhu handiti regai ndikubatsirei munozoti dare harina kukubatsirai nhasi mukati ana sekuru ngatifambe vanoti matipumba maakutobura hombe handitika imimi wekawenge fambai muchitsvaga zvekwawenge handitika kana mazonzwa zvamai munenge makuenda kuna anasekuru anasekuru isitauya kuti tizomuzotibatsira kuti tiri vazukuru wenyu ndomashoko amunodini hamunotaura chete hamutauri kuti anasekuru ngatifambe ukasimudza sekuru watomupuma awazivi kuti akakosha inzwa zvandiri kutaura toda kuti nyaya yenyu mufambe nanasekuru asina kugumuka wazvinzwire kana dziri mhepo dziri pamwana wani wawo musina kutaura imimi handimunzwa zvandiri kutaura imimi fambai kwawenge kana mine mafoni anokwanisa kurekodhaya kana musina bhopoindi yenyu pachataurwa chese mudini munyora manzwa papinda zvekwasekuru kwakabva mai munongotsvaga pakati penyu muri wairi mudzika ukona sekuru tauya tatambudzika handitika tikumbira kuti dini mutibatsire tatambudzika ndipo pamunogumira ipapo handitika vana sekuru vacho tauraita vazukuru rangu rigai ndikubatsire ngatifambe kuti hazvakanaka sekuru handitika imi chero mune makati mumakwati kwede hamutauri ba kuti vana sekuru tine chatanzwa chiri kwenyu mumakwati kwede handitika muchasvika pamunosvika panganga wanza kuti ndiri kubata mhepo yambuya kwakabva iyi mai imine makanyarara munotovhunduka nga musingozviziva asi muchizviziva here bvuri iro chokwadi riripo rakadini rakamira muchaona kuti bvuri iroro rikati d muchaona zvinochinja pakati penyama
muchaona zvinochinja pakati penyu apa. Nekuti mukawirirana muchavaka chinhu chinooneka kakunzi honai vanhu vekwawengi. Saka rinoparadza kuti muzvitsvage. Kana dai zvekwawenge zviripo, asi munoziva kuti mai ane pfungwa kudarika baba anemuziya. Munozviziya kuti ngozi yamai ganda nzara chaiyo. Nokuti anoti haana kukama nemika. Haana. Dai angari bamunini kana bamukuru anogona kuti hawana wemunin'ina hawana wemukoma. Macho haana kukama nemika. Mai ukama hwake, ukaona mai akakuyamwisa kudai, akakurumura, atokurumura zvachose. Hausina kukama naye. Akakubvisa pazamu rake apa, hamusina kukama namai. Regai ndikudziye kana mamusingazvizivi. Ndimai wamungoti mai nekuti ndiye akatitakura mudumbu. Asi kukurumurai kwakaita pamukaka paya, akatokurumurai zvachose. Saka vana kana muchida kuti zvikufambirei, tingawanza zvekutaura. Fambai. Kana muine mari $20 pindai mudare mumba. Handitika mumbonzwa kuti chii chiri kumboitika. Muchizoenda kunana sekuru maane rakazara. Handitika ndokuti muone kuti dare rakubatsirai. Nekuti muchadzoka kumba kwenyu moti tinombona zvakatakabatsirwa izvo. Handitika ichi tokupai gwara chete rekuti mukaenda nepapa munoyambuka apa. Endai nepapa munoyambuka apa. Hatikuyambutseiba. Asi tokuudzai gwara rekuti mukaenda nepapa pane bridge apa munodini? Munoyambuka. Saka imimi kana muine $20 penyu apa, pindai mumba umu. Murondedzerwe kuti mhepo iri kungotaurwa iri mumusha iyi yakambomira sei. Kana kwauzoenda kunana sekuru maane rakazara rekuti kana sekuru akasvika kati wazukuru mauya ngatifambei pari kutaurwa chakati apa munoti yemeni. Amini wadai. Handiti muri kupaona ega ndipindewo pane maonero ndiri kuita. Nzira iyi muri kuona iri kutsikinyudzwa ngedana yekuti zvabvura kuoneka apa kuti kutanhurana zvese zvaoneka, asi hamusiwi munodaroba. Ari mukona apa pane mhepo iyi pakasagadziriswa baba hapane chinoswatuka papa, hapane imba inge irikuputira zvakanaka apa. Imi muri wanakomana munimi munosimudza kuti musha kunga mane zvenyomuri nekuti mumasako mamune muri kuenda muchipfumbata chamunopfumbata. Ini ndandiri kuona kudai kuti sezvo wazhinji ndanzwa muti hatigari tionana baba, izvo makadai ndiri kuona fanike mhuri yenyu mawanda Washota one days. Ndizvo kuchota kwewani maipinda mumba umu iva mati jo munobuda mane rimwe, asi kubuda mane rimwe riri kuenda pakuda kogadzirisa kuti remangwana renyu ridini ritwasuke. Ndikatarisa muchiwadi ndingati ndipo ndiri kuona zvangu imimi pane soko rataurwa iri mumboona iwo kuti munyama dzenyu apa dzasvikawo madii mafunga omuti kana mukoma ungada kutaura. Ausirina ndinoda kutaura wangu kumbisha. Ini nangu handisivengi basi ndikuzvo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 kuz
kuti mbuya kutaurwa vachizvi ndi mbuya uyu muchibherera pera yakanya kuchina paika bhiriji yako tikazvina mari hambuya yakagumbuka kupiredo kuti ndezvozviri ada kuti pavipedo mbuya waitaura mhari ndi mbuya wavo pakamucheka njira yakaitwa rabikwa uru rabikwa iri kai rapinzwa mumba kachiiaa mai waibva kumbira zvakaita zvakadzidangwaripo waibva waita zvakaita ivavo uru rabikwa uru rabuda zvaangatidi hapadi kuti ida kuridzi ngoma saka ngoma dzakashaikwa pakuti angati kuite dziripo zvangomwa tingoripo pamudedza ungawani tuwe inosimbe kugara pamaoko nasi kunhamuka mujeka ubva uya ubvada kurugara muivariyari sadu rapira kuiwa takatanga kujezi mai vachibva kuti mbuya haina kufaravo nekuti hamuna zvamamuitira bazi kutenda kuti atibikira dova saka panhau yambuya ikai sinzwa kuti mbuya uyu ari kutaurwa kuti mbuya uyu zvekwavengi here ndipakaida kuti pachivhurirwa kuti tizive kuti ari kutambudza ngeupi mbuya wacho ndosaka muri kuona ndiri kuti machipinda imba uyu
utsanangurwa nambuya kuti ndimbuya upi. Pindai mumba mutsanangurwa kuti ndimbuya upi, nokuti parotaurwa mbuya wandanzwa ari kunzi akabvisirwa pfuma, akazonzi pfuma yako handidi, wakafa uchiroya, ndimbuya. Handitika pakabuda mbuya kuti dzoka wakakumunda, ndimbuya. Handitika pana nambuya 2 apa. Saka toda kuti tinyatsonzwa kuti mbuya ari active kana kuti ane power ndimbuya upi ukwere kana upi. Toda kutsvaga nyaya mauya panapa, nyaya yekutsvaga kuti chiri kunetsa chii. Saka ndio patiri kuda kuti muzopupura kuti dare rakadini, rakatibatsira. Handiti muri kuona ndiri pavo futi ini kuti ndikadza namaiva pane zvakati vamasiri ndine mudzimai wangu zvakati kaisha kuti aiwa ndaenda ndakukustopa sisi haizvo zvatisuda. Unoziva tikada kutaura tunyaya chakawanda katinowanza maemotions, umwe anopesera gumbuka tobva tarasika munyaya. Tinoda kuti tigumbuke panapa, handitika hatinoda kuti tigumbuke, ngatise pfungwa dzedu takadzikama tichitsvagira naye papa. Kana muine mari, kana matenye hamuna, ndogona kuzotsvaga rimwe zuva modini mouya, nokuti nyaya yenyu ndii ndaitanga, ndoda kuironda kusvika painodini, painoperera. Saka ndoda kuti muende kumwe, ndoda kuti ndiironde bvira pataitangira nhasi kusvika pamuchazopupura imi mega, muchauya panapa mutaura kuti mambo makatibatsira, zvinhu zvedu tikuona zvadini, zvachinja. Ndosaka ndiri kukuudzai kuti kana muine mari pindai mumba, kana musina ngatironge rimwe zuva ramuchaya muchipinda matare tinzwe kuti mbuya ari kunetsa ndeupi, ndewekumashingo here, ndewekunoku, handiti kuira. Saka mune mari here munayo? Endai mundogara pamvura apo, warumba umu kana wapedzera mopinda mumba umu. Garai pamvura apo, kana warumba umu wapedzerwa mopinda mumba. Nonzwa rakazara kuti chii chiri kumboita, mbuya anetsa uyu, ari kuda gogo here kana ari kuda pemu.